Ngoba nanonzi Naiza habhadhari. Munhu wese avenga Naiza Boom. Like that. This is sad. Zvinonzwisa tsitsi. This incident can be a complete disaster to the Naiza Boom brand because vanhu vakaona vari kutwanzi vada kuunsubscribe pachannel paYouTube. Ende vanhu vakaona vari kutuka Naiza Boom the director. And maactors vakuti vakubvira chinhuwani vese. And that is. Takazenge takupiwa mari ka. Zvenge mari iri kupiwa mujombo kana kuti mufudze mombe kana kuti housemate. Kashanda chinhu. Takafamba kuenda kuBeatrice netsoka. Tishika patiri panaka nha. Go Beatrice mine it. Taino shoota mu friends netsaka. In mari satiri kutambira kuna Naiza Boom. Imari yekuti kana kuzvirukisa musoro handisi kukwanisa kuzvirukisa musoro. Naiza Boom azobvunzwa na DJ Sparks pa interview and akataura his side of the story. Yema $50. Yaye kuda kutora attention. Kuti vanhu vati wangabva mudaro shuwa kuti wangati munhu na $30. Yo Sparks ungachaita $30 here. 9 years, which is under $30. Semanzwira ndazviita vana Jatiwere vati kwanzi vari kutanga ravo group and Naiza Boom abva ati kwanzi ndokupai kamera yekushandisa pamuchatanga group rei. Dziri ne 2 makamera ndoshandisa ndokwanza kutovapa 1 ndikasara ne 1. Was the family yangu. So Matsanga ndiye akatanga kubuda mugroup reNaiza Boom kuchitera jet, which means vanhu 6 vabuda mugroup all together. Saka mvunzo ngochimbobvunza vanhu paFacebook ndokuti ndiana neproblem direct na maactors. Saka imi munyore mucomment section timbonza zvamukupfuura. Tichitaura chokwadi, inini saHasta TV I'm also a content creator and zvinondirwadza kuona amwe macontent creator vachinetsana. That's why ndati ndoda mbukiyo yangu rwoko. Ndoda unopurana na Jatiwere group rao this tripod kuinda unowapa stendi ndichangowafonera dera vari free. Don't forget to subscribe to Hasta TV YouTube channel. Ndichaposta video chinowapa stendi.